One yeah, just look at it. It's actually why? Must matter. Use motor now. Go back to school. My uniform. Back to school, my uniform. School is yeah. I'm going to say about property. I can walk. White out. I got taken up board to come out. And the shaman, as one cabin in a Zoom cat. Who is that? I kept in natural easy. Come on. What is it? Zanambura mwanangu. Toita stand past 3 hits. Pane 1 Houston jena kuvako. Echitu iri kubudiro 1 yakavakwa 3 rooms. La January 8. Yechi 3 iyo iri kushanga. Ndoya akatora zvana mwana mukomana ndoya ndichapo. What are you telling me? Mwana mukomana ndina. Honestly, mushamba. Akadzonga mukomana. Ndombunza ngalize. Umkazi wako chingani? Nema, muri wangani? Muri 2. Mimi nani? Mukadzi ndo anogara naye kuStonehenge. Your number chini. Inini pavakadzi vake vanaenda vese ndiwe namba 9. Sangat first wife. Asi hatinongosiyana tikaenda kumwedzi mumwe chete. Maproperties are good vakadzisa. Ndaenda kubvunza kuti maproperties ari kutaurwa bozi mota dzamataura dzine mabhuku toenda kudzimba uku kune mapepa saka pane zvimwe zvokuti kana imimi mune mapepa here amunawo amugona kubuditsira dare kuti rishe papira chena mapepa. Besides that, stage yese iri out of Mabush. Jurisdiction ya mambo haikundi. Any process yake. Ndikuwa vanozanozi ndinogona kuti bate but ndingi chikora mutemo ndikuwa ndiko wrong side njisiya vangu Stonehenge caves ne ngulira mambo wasulu dai mangoti muno muzvidaiso kutaiwa ndizvizvani asi mazana tsaona novisana sine masofa ekoti kazhinji tofanga kuita neprocess yayo asi mambotowa zvikora mutemo back to school. I move back as Panira. I see secrets. Come to run over money. Tangats the poor and able but up to Damazi. Or what am I going on? Miss him back. I hope to rush for the wakadzokera kumana mari yake inopedza sikapedza kunyora sikapedza ndiye mwana wechipiri kuteerera zvoda mama saka daisotura tinowana vana vanoenda kumberi vasina kwanikwa vachimirira kuti varinoaane kuombera kwakaipa kuombera vauya nhasi handinende mavheji bata zvinhu maoko avo apo ndo pandiri kugona pamota ndanga tone bhuku rayo
application mutezo Musikabani. Mukura rainyora mari Mari. Ndivena asindinoda registration for. Taura imba. Pazvinizvi ndazwa kuti amai ava ndovechinani pavakadzi vakatorwa nerumo vapaika namba 9 pane zvimwe zvavakaona zviripo here nokuti pakugova pada kutariswa kuona kuti zvamakashandiro pamwe chete nekumwe ndezvizvi izvi zvamakaona zviripo izvi zvozikanwa namambo kuti zvakanga zviripo ndokuti munogona kuti ane chakati ndokuti vakadzi vazhinji mazuva ano vakakona kuti unopenya pamapropati anohamba akasebera batiwa kwamuti watotora nazvo ndokuti angaita propatiyo saka ngapatariswe kuti zvakawanikwa zvino murume uyu ndezvipi zvavakashanda vese ndezvipi mambo tasa akatarirepa nematauriro aita mukuru ndofunga maona pane zvimwe zvandasuduruka for a reason wanzwa here guruswa zviri pachena tinoda kubata zvatinobata isusu anyorapwa ndakandifungidza isusu sevabereki tinangoadvisa mwana wangu kuti mwanangu chakakosha kufema nokukwa kupfungwa idzi kudzokera kuchikoro tora propati yako yanga iri mubabani mako izvi zvimwe zvichizvisiya kuende mberi ndosaka mwana uyu ndamupa chi $300 yechikoro inokwana kunoita mari inotoka uzi ndinofanwa kuchigadzirisa riendi remwana ndindoigadzirisa 51 ane how many times 6 times aya 5 times tukanyora ane ndizvozvo saka mari yedu inokwana ine school fees ndobva taadjust uyu ndiye akangaisa mwana uyu anofanwa kuripira mhusa dzani taurai chairman ari kuziva kuti mwana taurai ndonyaya mawirira kai ndinoyenyu kai tanga kuya samangwana 68 vanenge vakakurira tirovere musoro deavo mata basi ndepagori pamusoro imambo vachiweka maungiro asi ndachionawo zvakudare kuti mukomana uyo arege kuti achirora achisiya anofanira kumbokombazetawo mwana uyu mukumutora kwaakaita gosi apa akuratidza kuti munhu haatongobuda mumba asina chaakaita chaakabata saka anofanira kuti dare rimutuwo panguva yese akatambisirwa nokuti munhu akatodzisekwa paupenyu hwake anofanira kuti abhadharwe mwana uyu kasi nhasabva sepachete waitawo ndasabva sepachete amshuwa kuti vanhu ava levo yese yakakura handiti guswa levo yese makakura havangagovane propati pasina kukura hapana andatambisirwa mwana wake saka ndosaka maona kuti nyaya idzi ngatidzibateke izvi zvanyorwa izvi guruswa zvemota neshini mwana uyu mwana mudiki pavakadzi 9 mupanha mari ndiri kumuvava vanhu vese ava vacho vabati yaita mari 472 sikanyore mwana uyu ndo mari yandinoda kuti ichibviswa anobhadhira exam fee inozobviswa navabereki tatidzorirai mwana kuchikoro atakusatisibiti yapapa vamushaka anozoutora kuti akamukanganiswa wakazvirwa unobhadhira sbtm mhosva yako ndokukanganisa mwana wako isusu kuno kubhailore rinobva rati verezechi esamu inobviswa yereentry inove mombe tikanoisa mombe pasikero nematumbo yayo inonzi inoficha itado isitangogumira chikuti bhadhara school fees yemwana kusvika aita sei anyora saka izvozvo zveexam fee ndasira iwe guruswa mwana anobhadhara exam fee newe kasi chikoro kuyo anobhadhara kusvika mwana aita sei apedza ndiye akamubvisa kuchikoro ndiye anomudzorera riendi tinoita tiri kuita zviri pabhairo redumbiro remunzvimbo mushamba ndoratikaita ino rinoprotekta mwanasikana zvakanyanyisa ndine urongwa varume anobva kuti amamba rokuvhera vasikana
ndozvazviri nokuti mimi ndimakazviita varume anamai nanababa vakomana navasikana neno kuti ndotobatwawo napo saka ndofanira kushandisa nemazvo sezvo chikoro don't worry you cater for everything. Pamomba pamota ndinoda kudzoka mudare musa 16 ndinomundigire mabhuku emota idzi. Be honest. Padzimba mamba havapindi. Pamotikari idzi mabhuku acho manje haasiri nawandi anenge ane muridzi anouya kudare anozvipindurira kudare kwamamba hamuna asingadiwe varidzi vemakambani vanongouya chigara ipa panoradzi muridzi toona anozita kana uchiti ane muridzi uyo akanga ari chii painyora bepa raakunyorera sanongoona hatina kupusa kani kesha yaingouya kwauri yaingorekodi iri bhuku rakatonzi Washington makanyanya. Asi iwe mukomana iwoyo ukagara pamberi pashangamire imbosiya kunyema iwe bekani akatonyora pakutanga kundi akanyora kutangura papamuvura ndinanda kunyora mari dzishoya kwandiri kana ukachipira muchiri yakashakugara wapindura mubvunzo kuti andabvunza kuti uyo anga achinyora bhuku anga aichi bhuku kana hapana bhuku ravo iri kati pano nhasi ndiro kugadzira chengetesa chimwe chimbiya sonenjiri mari iyo ndaisa muchichiri baba wangu aisizvekundiyachoa mari waisa muchijira inova ndoyarekodwa pabhuku iri chiri kupi nembuya zvese mambo vati andi manzi wanzi musi wa 16 unoya naro musi wa 16 noketi yake tobva tamupa zvinhu zvake ukuona mukomana ukuona ngaenda kufanira kufoi akuda nembi anojira nechiyawarisa kuti mwana wako vari mubhizinesi rako inzwa mubhizinesi rako yakuda kuti avate zvaruikura sikana buda tichenjera iwe nawo haisiye kuti munongoti munhu akataura moti ndizvozvo ini ndikokodzero yekudi kutaura muchindinzwawo asi kuti uyo akataura chema kutoti aiwa zvataura nawo ndizvozvo inini ka bhuku haana mvura anyora kana muridzi wemotikari idzi atoripo ini ndinotongoshandawo unouya munaye musi wa 16 handiti kuti unongoya nemabhuku ndachida kuti ndachikumbira kuti vambomubatisa bhuku iri vambotariswa kuti ndora nhasi here kana kuti ndiro pakunetsana kwamakaita here kana chikumbira kubvunza mukomana iwe kana motikari dzasirika masitendi ese nezve zvakutaura izvo wazvitenga nei pamusoro nditaura aita mukana unawo zvemastendi mazvinzi vachitaura nebava iwa uchizive here dzimba dzataura kuzvizvi idzi dzakutaura ungoti haku hazisi jurisdiction yamambo daita kubata kwenye mushamba here pane ataure mushamba yepadhuze yemushamba ndoiziva yakatengwa nokuti ndeyemushamba amira yemushamba ndoiziva yakatotengwa 2017 here yakatotengeswawo 20 hachazoti 20 chii yakatotengeswa ezifiwo hausi munyaya iyi yakatengeswa nani yakatengeswa nahanzvadzi yanga yake sikaione masezini ini ndinogona kubatsira naye kumusha kubatsira naye kumashopu vamaisa palisti palisti modzora kusa 16 muna nemabhuku tore bhuku mwana ndiwo uye nevanhu vako ndingavabva uya nemabhuku acho andinoziva kuti bhuku romotikari rinogona kungochinjanwa chingoenda zvako unoziva kuti munhu akatenga motikari obva atopiwa bhuku urega uchinja ownership unoziva zviriko nokuti ane bhuku ndiye muridzi wemotikari hakuna munhu anopiwa bhuku asina asiri muridzi wemotikari tengo kana zvanokuita
anogona akatenga mota sauchita decision ndozvandinotaura saka anogona mudziya anogona kuti mota nyaya izvozvo zvicommon ndozvikuitika but anyway endetosangana ndiye inowa nyaya inowa iwewe ukatenga kuchinyora zvinhu Elias Chikwekwe Adam Mazingisi ndikofundira anopaini naoko nopaini simukaini ane musikuzi nayo yakakora yamaita